Zvazvinoita mukati memisha yevanhu. Chinonzi ngozi chinhu chinotyisa asi vazhinji kana vachichiona vanoti haa chidambe. Mune vapenyu vanotadza kurarama muno mukati medzimbawo zvakanaka kubva kuvanakomana nekuvanasikana. Vamwe vanotadza kuroorwa, vamwe vanoda hondo, vamwe vachitadza kuziva kuti zviri kubva kupi. Asi iri nyaya yekuti vakuru vemukati memusha vanenge vaine ravakaita makare kare. Vakauraya mutorwa ndokumuparadza, vamuparadza ndokumbwandira, voviga nyaya ipi iyoyo. Asi ngozi inomuka munhu akasiyana nehuku. Munhu anomuka amuka zvinozoitika pamusoro pekumuka kwemunhu munozoitika matambudziko ekuti mukati memusha umu kana maita ngozi mauraiwa munhu asiri hama yako mutorwa mukati memusha vamwe vana vanopera kuparara mukati memusha vamwe vanotetereka nematondo vachienda vamwe havagoni kumisa misha inoita chin'ai Vamwe vanoita hondo dzisingaperi, vamwe vanoenda kutirongo kunogara nekuda kwemhosva dzakasiyana-siyana mukati meupenyu. Mukuzofamba mukati mematare ndimo munozobvunzwa kunzi aa iwe nyaya iri kukutambudza asekuru vako iwewe vane mutorwa wakauraya mukati memusha. Ngozi handi yekuuraya mutorwa badzi Chero kuurayana pachenyu inomhuka basi. Mhaka munhu anenge achiti wakandiurayirei, iwe unenge uchiti aa ndakagona, asi waakuparira vana vako, waakupa vana vako matambudziko nemadzudzo. Nguva ichatevera zvinhu zviya zvichamuka, zvamuka iwe iwe waapa rutivi, hazvichauyi kwauri iwe asi zvakutevera mumhuri vanhu mako nekuti ngozi inotevera ropa chero nemwana ari kunze ngozi inodii inotevera haina kwainotiza kuenda ngozi inotevera badzi inenge ichida kuripwa hwao uyezve vakuru vanoti kugona ngozi woiripa hakuna ngozi inotsipikwa Hakuna munhu anourayiwa obva wanzi yapera nyangwe isu masvikiro hatigoni kutsipika ngozi. Ngozi ingozi. Isu masvikiro hatigoni kutsipika ngozi. Ngozi inogonwa nekurapwa kwayo uchibva waenda kunoiripa kumusha kwayo kuiperekedza kuti aiwa ndini ndakapara mhosva iyi mhosva yandakapara iyi inoda kuripwa inoda kuripwa hakuna ngozi nyangwe mukaendepi wosvika pasvikiro kana pan'anga wobva akuudza kuti ngozi ndoigona unenge uchinyepa mhaka ngozi inoda kuripwa Mishonga wengozi yese mishonga yakazara muno mii asi mishonga wengozi kuidini kuiripa nekuti ukasairipa mangwana icharamba ichingoteera mumhuri uyezve ichikonzera matambudziko mukati memusha mukati memhuri hakuna chinonzi hanzi ngozi yanzi yaperera pano hazviiti mushonga wengozi kuiripa uyezve ngozi yamuri kubvunza kuti ngozi chinyi Chinonzi ngozi vamwe kuuraya vakadzi mukati memusha, vamwe kuuraya vatorwa mukati memusha, vamwe vari kutadza. Ndine imwe nyaya izvizvi, vamwe vanoti kana varoora vafira mukati memusha, kana ndichitaura varoora handisi kureva vakadzi vadiki kana vakuru, kubva kune mazimbuya ekumusha kusvika kune muroora mudiki wekupedzisira akanga achinge afira mukati memusha wenyu. Endesai zvese zvinhu zvake zvakakwana kumusha kwavo. Hwama. Mubva maripa zvinodiwa huripwa hwese kuitira vana vari pamusha vasare vakasunungukirwa. Zvino iko zvino vana vemazuvano munhu akafa nyangwe nevekare vamwe dzaive nhubu chaidzo nharadada chaidzo dzisingabviri munhu afa ngodza hameno nhumbi dzimwe dzinosungiwa dzogara mukati memusha asi dzakukonzera matambudziko kuvana. Dzororera mumusha. Zvimwe dzimwe mombe dzinosara mudanga, dzimwe mbudzi dzinosara mudanga dzichitadza kuenda kuvaridzi. Asi zvinodzokazve zvokonzera matambudziko pai pavana. Zvadaro vakuru vaya havachasimudzi musoro nekuti pavo vakaita kare vakapedza asi vana vari kutambura. Tochengetiwa nani? Vana vachidzungaira nemabasa edu atakaita isu makare atinoziva kuti aya anoda kunoripirwa kuvaridzi. Mutsvairo uyu wakasiiwa nambuya ava vakanga vari pano. Mutsvairo uyu ngaudzokere kumusha kwavo. Zvino vanhasi vacho nevakanga variko kare havachazvikwanisi izvi. Ndipo nanhasi vana vari kunyaya kuzara mukati mematare. Matambudziko iye haasi kupera. Vana vari kutambudzika nezvinhu zvakasiyana siyana. Vana vari kusangana nezvinhu zvokuti kana iwe ukazvinzwa chero uriwo mudzimu unobata muromo. Ah, nhai veduwe, nyaya iyi yakaitika kare. Zvino iwe mwana wasara woga kana kuti masara muri vatatu zvakaita izvi. Ndichakutumai kubva pano kunobata kana kuhameno kana kana binga. Mosvika binga iko mozonzi ah mbuya wenyu vaya vamaida ah hapasisina pa. Asi zvinhu zvakatadzwa nevakuru venyu. Mukutambura kunoita vana ndokunozoita kuti vasvike mukati mematare. Wodobvunzawo nhai changamire we ndima dzedu dzatiri kufamba idzi dzakamira zvakadii? Ndochivatsanangurira mumashure mekutsanangura zvinozouya dzandima idzodzi. Ndichataurira here mwana kuti imbonobuda kubhinga uko umbonotsvaga hama dzekwaamai umbonotsvaga hama dzekwa dzekwanhingi hameno uyu kwamupinyi wasvotoka akaurayiwa naasekuru vako kare kare hazvikwanisi vakomana senge nyaya yengozi iyi vanhu ngavaregere kuuraya vanhu munyika muno muvanhu vanyanya kuuraya vanhu vari kunyanya kuuraya vanhu kuita sekunge munhu akuita semuriwo Nevamwe iko zvino vakubvisa nyama dzevanhu vamwe vachino vachiita zvepfuma pasi pano. Urombo hwakashata. Munhu anodzoka badzi. Ko munhu wacho iyeye wauraya uchiti hamuki akauya kwandiri akanditaurira kuti aa changamire wei pano ndakaurayiwa kana kuti hama yangu iyi ndiye akandiuraya uri kuti zvinhu hazvidzokeri izvi Ngozi inomutswa ka futi. Musapakanganwa ipapo. Ukauraya munhu hama dzake dzikafamba ngozi inomuka futi. Kudzokera kune munhu akadii? Asi waakukuwadzisa nevamwe vanga vasina mhosva panguva dzipi? Idzodzo. Basa iri wakariita woga iri kana kuti wakariita paukama kana kuti munoziva muukama chaiko vanhu vari kuurayana paukama. Mumwe afunga kuti ndinoda kuti ndirombere akunouraya hama yake. Mukunouraya hama yako ikoko usafunga kuti zvapera nekuti wauraya hama. Kana ndewiropa rako inongodzoka. Kune vamwe vaakutaura kuti vane midzimu izvezvi. Vapinda muno mukati mematare. Mudzimu wakandiisepi? Kwakubuda ngozi. Asi makare kare vanhu vanenge vachiuchirira mudzimu upi iwowo haa vachiombera nedoro richibikwa machira achipfekedzwa munhu wozoti vauya pano haa chiiwe iwewe ndiwaniwe haiwa ndandichinyepa kumachiri kwese ndiri ngozi ndakaurewa nanhingi zvinhu zviri panapa zvakawandisa Ndinoda kungodzidzisa vanhu kuti musauraya vanhu. Imwe inomuka kuita mudzimu iyo ziri ngozi. Kumuka kuita mudzimu iyo iri ngozi. Wozoti wova nemaziso ekuona. Wozoona kuti aiwa uyu hausi mudzimu wemusha wedu. Chii? Tozobvunzurudza wozonzwa kuti ingozi asi vanhu vanenge vaitambira. Vatobika doro vapfekedza munhu machira yakudzirwa ngozi iya inozobva here? Haibvi nekuti yabikirwa machira yabikirwa doro ikapfekedzwa yakudzirwa yakutoedzera dambudziko pamusoro perimwe dambudziko nekuti maitambira. Yamera midzi. Ngozi dzimwe dzakangwara dzinouya dzichinyangira kunge mudzimu. Dzoya dzopfeka munhu. Dzapfeka munhu semusi uya. Yemurume uya uko wekutambisa maoko akagara apa. Akagara apa. Ingozi. Kune vamwe vasingaoni vanoti aya. Mudzimu. Mudzimu. Ina handiuchiri. Ina handiuchiri. Nekuti ndinozviziva. Kana uri mudzimu ngauye uri mudzimu. Kana iri ngozi ngaizvipatsanure kuti aiwa pano ndakarisirwa zvakati. Uyezve ngozi dzacho dzinobuda ngadzitaure kuti ndakarisirwa zvakati mumusha wangana nangana. Ndinoda kuripwa apa nepapa. Kana vari mambo vodeedzwa, kana vari sabhuku wedunhu vodeedzwa, kana dziri hama dzake dzodeedzwa. Vanhu vazive kuti vanhu vemumusha wamo vakakanganisa zvakati. Zvino hakuna ari kuzviita. Vana nhasi vakutambudzika nezvinhu zvakaitwa nevakuru makare kare. Vakufira mhosva dzevakuru dzavasingazivi. Vadaro vamwe vana vakubva vapfekwa nemweya ipi iwe vakupota vachiuraya vanhu. Ezvi ndakanzwa kuti mudhuna muri kuurayiwa vanhu nevapenyu vachibata ngazi yevapenyu mumajama avo. Hautyi wakaita sei? Nyange ukanzi watadzirwa, watadzirwa zvinenge zverudzi rwupi zvekusvika mukudeura ropa. Wakukanganisira vamwe vako vachatevera, nevana vako wawakabereka, nevazukuru vachatevera, nezvizukuru ibvi zvichatevera. Woziva kuti ndo zvirimo mumusha imomo, ini ndizvo zvinenge zvitoripo. Hakuna kwavanoenda vanhu ivavo. Vanhu vari kuuraya vanhu kunyanya nyanya mudzimba muno vanhu vanyanya kuuraya vanhu muno vakubata vanhu sehuku dzekubika pamutuzi dzekuisa muchikari ungobata vadzekuuraya. Chitarisai zvakaitwa makare nezviri kuitika nhasi. Honai mhuri dzacho kudzungera kwadziri kuita. Mumwe mwana haagoni kuroorwa, mumwe mwana haagoni kuroora, mumwe haagoni kubata chakanaka mukati memaoko ake, chaada kuita chese chinoparara. Mumwe anongopiwa jambwa aitadza kuziva kuti chii. Vamwe ndivo vanongoputsika vachidonha kufa zvisinganzwisisiki mukati memusha. Chitarisai kuti vanhu ivavo kana vasina kufamba kunozvibvunzira vanoti chinyi tiri kungopera. Ezvi ndine vana vakabva pano razuruni mitumbi mitatu pamwedzi umwe chete. Pane arwara here? Hapana. Chinyi? Vakuru vaiparira. Nanhasi vana vadiki vacho vari kuparira, vari kuedzera dambudziko. Hakuna ropa remunhu rinodeukira pasina. Remunhu nderemunhu. Rechipfuyo nderechipfuyo. Remunhu rinoera. Remunhu rinoera. Zvino vana vemazuva ano vanoita kunge dambe kana vachinge vauraya munhu havagoni kuziva kuti mangwana zvinotipfukira. Havagoni kuziva kuti vari kubereka mhuri. Havagoni kuziva kuti tichange tichizofa tichisiya mhuri ichizotambura. Ngozi hairovi. Pasi pano ngozi hairovi. Inoramba ichimuka nekumuka. Kune vana vakawanda vari kudzungaira muno mudzimba muno. Nekuda kwemabasa akadai aya, ini ndinosangana nazvo mune nekuda kwematambudziko akadai. Wonyatsoona kuti munhu uyu haana dambudziko remhepo yemukati memusha wake. Aa, ah, asi apa pane ropa apa. Iwe, uri kuziva here kuti ropa iri rakafamba rakadai? Chiona mwana anenge achichema. Mabasa hapana. Muri kuzvinzwa? Mabasa hapana. Kuroorwa hapana. Bata chinooneka hapana. Misikidza mbereko hapana. Pamwe makauraya munhu anga asati abereka. Imi muri kutarisira kuti mumusha menyu muve nemwana. Anobvepi iye anenge achiti haa makandiurayawo ndisati abereka. Pamwe makauraya munhu raive jaa kana mhandara. Iri kutotaura kuti iri kutodawo mhandara ngozi yejaha. Iri kutodawo mhandara. Ndopamunoona kuti mumusha munogona kuita mvana dzakati wandei. Ivo sevanhu venyama vanoshingirira kuti regai ndimboedza izvi pamwe zvichadii zvichaita asi hapana chinoita se chinobuda nekuti vakuru vekwako vanokushaisha kwavakadii kwavakaita. Saka pari nhasi hakuna chinofamba. Iyo ngozi iri kutaura kuti aiwa ndiri kudawo mukadzi pano. And hatidi mutemo wekuti kana vanhu vachinge vapara mhaka dzavo torai vana muchiendesa kunoripa ngozi. Aa. Kune vari kuzviita izvozvo. Kune vari kuzviita izvozvo. Maita ngozi yenyu kumusha kwanhingi zvonzi aiwa iri kuda mwana musikana kamwana kane makore akadai kadoko doko zvonzi chienda unoripa ngozi mwana haisi chipfuyo ngozi iyi kana vakati vanoda mombe ngani kana kuti vakati vanoda mbudzi ngani indisai nyaya iperi kwete mwana kwete mwana kune vari kunoripa ngozi dzavo nevana uyo wauraya jau iruda mwana e, anga asati aroora anenge achida mukadzi akafa asina mukadzi akafa asina mwana painomuka ngozi iya inongouya ichitaura kuti ndoda zvakati vanhu votora pwere dzedu vakuendesa kungozi wozoona mukadzi uya ndaive nenyaya iyoyi nezuro marimwe zuro wozoona mwana iyeyoyo akanoripiswa ngozi anochembera kura murume hapana chino hapana kuti pano hapana hakuna cha hapana mukadzi wengozi uyu vakomana tisadaro tisaturike vana matambudziko uyezve mumusha kana vanhu vachirarama padzimbawi ngatidzidzisane tsika dzakanaka kuitira mangwana hakuna anoenda nekudzoka asingazivi kwaari kuenda. Nyaya yekuuraya vanhu iyo iyi ndinoitaura kasingaperi. Vanhu vari kunyanya kuuraya vanhu munyika muno. Vari kuurayirei vanhu? Vari kuziva here kuti mangwana ichava ngozi ichanetsa munhu wese? Vanhu vese vakauraya vanhu pano paZimbabwe kugona ngozi, mishonga wengozi kunoripa. Ende vasafunge kuti vakauya kwatiri isu sekuru ndakauraya munhu woti inini ndinozvikwanisa handizvikwanisi mishonga yengozi kuiripa uyezve ngozi idzi dziri kuita kuti vanhu vaurayane mumwe mukadzi nemurume mumwe mukadzi nemurume watadza kugara pasi kuti wataurirane kwaubata muponda uraya waita ngozi ke mumwe anotiza kubira kana mhiri dzemakumbo tiza achitiza zvinhu zvaaita asi zvinhu izvi wazvitiza nhasi asi mangwana zvinodzoka izvi zvakudzoka wakushungurudza mhuri yese ngozi haireve kuti munhu ukaita uri mumwe chete kana kuti ukauraya munhu uri mumwe chete zvakureva kuti ndiwe ichakuwana badzi haa mhuri dzese dzeropa rako Inoteera ropa. Dzasangana nenyaya iyi. Asi vapenya havazvinzwisisi. Vanoti chawaita haa ndazviitira. Umwe anosiya auraya obva atiza wekuenda. Vakawanda varume nevakadzi vari kuurayana mudzimba umu. Vaurayana mudzimba umu. Nyaya haiperi. Inopera kwauri asi mangwana inodzoka chitarisai ngozi iya yazodzoka mwana wako wawakabereka akangokura akapumudza mazamu hapasisina pano batai pano hapasisina hakuna chinenge chafamba zvakanaka mumusha imomo vamwe vari kushaya mabasa nazvizvi vamwe nhasi uno vari kutirongo nazvo izvi zvengozi ngozi inokonzera zvinhu zvakawandisa vamwe havana bereko nazvo izvi vamwe vanotadza kuroorwa nazvo izvi kana kuroora nazvo izvi mumwe anongoti achingofamba hasha dzake dzakangokwira badzi nazvo izvi mongorova munhu mbama imwe chete kudai achifa kuti zii mhepo iya yataramuka wozoti ah ndaita sei ndauraya munhu ndaita sei Asi hausi kuziva kuti zvakatanga nevakuru vako. Ndivo vakanga vaine mhepo dzipi? Ndivo vakanga vauraya vanhu. Nhasi uno zvaapauri zvakukonzera matambudziko akasiyana siyana. Ngozi inokonzera zvakawandisa zvizhinji mukurarama. Nhasi vana vedu vari kudzungaira. Nhasi vana vedu havachagoni kuita zvakanaka mukurarama. Inyaya yezvimwe zvinhu zvakaparwa. Nanhasi vamwe vari kuchikupara. Kuno vachiri kupara zvinhu izvi. Ngaisiye matambo. Zvinhu zvinonetsa izvi. Vanhu vari kubereka vamwe vana vadiki vakaita seivavo. Inongonzwa kuti aponda munhu. Auraya munhu. Uri kumuurayirei? Wanyaya kutadzirwa zvinengei? Mwari chaiye akatadzirwa nevanhu vangani? Asi havazvizivi zvinhu izvozvo. Ingobata kuuraya badzi. Kubata kuuraya. Vamwe vacho vari kuuraya nekusada. Asi chinenge chamupfeka nguva iyoyo haasi kuziva kuti chandipfeka nguva dzino ndezvakamboitwa kare ndochandipfeka iko zvino. Anozongoerekana azviita wozopepuka asi anotopepuka apara mhosva. Saka vakomana, varume, vakadzi vari kupara mhosva dzinenge idzi, zvimwe zvacho zvine kwazvakatangira, zvimwe zvacho hatizvirumbidze kuti itai chakaipa chakaipa, hatizvikurudziri. Muno mudzimba toda runyararo, toda rugaro rwakanaka, rugaro rwakanaka. Vanhu ngavasiyane nemutemo wekuuraya vanhu nekuti mangwana zvinopfuka. Ende zvinodzoka. Ende mushonga wengozi woiripa. Hakuna kwaunofa wakafamba pan'anga ichiti iri kutsipika ngozi. Hazviiti, tinenge tichinyepa. Kwawana wafamba pasvikiro paunosvikotaurwa kuti haa uri kuona mwana wangu kagwenzi aka kanokwanisa kutsipika ngozi, uri kunyepa. Ngozi haitsipiki, inomuka badzi. Chainozoita kuti izomuka chero uri mupenyu chero usati wachembera kuti uzive kuti ngozi iyi yazomuka ah, unoona nemhuri yako magariro yayakuita kana newe kuchengeteka hauchengeteki nokuti mhuri inenge ichitambura inoda kukupa kuti uchengeteke zvinenge zvabva kupi iyi ichidzungaira Zvinenge zvabvepi zvekuti mwana auya achiti ah, bamba amai mafamba magadziko ari panze chiregai tidini tivharidzire tifukidze inenge yazviwanipi iwe uchitambura asi mhosva idzi vanenge vachidziziva ivo vabereki ivava ava Nyaya yekuti kana vaita mhosva dzavo vakaita mhosva dzavo havagoni kutaura chokwadi kuti vana takaita izvi ndosaka nhasi zviri kudai. Vamwe ndotogwa navo muno kukakarisana navo aiwa imi makaita izvi ndozvakudai kuvana. Vamwe vanozviita nechikonzero chekupihwa mishonga. Ndosaka ndakuudza kuti ngozi iri pakawanda. Vamwe vanozviita nechikonzero chekuti haa ndaenda kwasekuru Shumba uko ndanzi haa kuti iwe uite pfuma enda unouraya nhingi. Ndandodeura ropa ranhingi. Warideura ropa iroro haisi ngozi futi here? Iwe zvako zvinokunakira nhasi asi mazuva anotevera zvichamuka basi. Zvava kuvana vako vakuti aa mawara angu azara avhu. Uri kukanganwa zvinhu zvawakaita kumashure. Uri kukanganwa zvawakaita nezuro. Nesuwo masvikiro nen'anga ngadzidzidze zvinhu izvi izvi. Kune vamwe vari kuuraya vanhu nekuti vaenda pan'anga. Vaenda pan'anga unzi haya ha mutombwe ndinawo tora iwe asi vanoshandisa zvakati wobva uraya nhingi wako wamuuraya wati anorohwa hapana hakuna pfuma inonakidza kudya yeropa Vanhu ngavadye pfuma yakachena. Kune vamwe vari kuuraya hama dzavo nekuda kwepfuma. Asi ngozi inozongodzoka badzi. Hakuna munhu anorohwa. Nyange ukati ndamupunyikidza, ah, saka hamuki. Nyange ukati wamuuraya nembumburu, saka hamuki, anongomuka. Iriko nguva yehondo. Yekuti vanhu vaiuraya vanhu nembumburu vachitaura kuti ngozi hadzimuki, asi pari zvino vanhu vese vakutanga kupenga, vakupenga. Musha wanhingi une vari kupenga, musha wanhingi une vari kupenga, musha wangana une vari kupenga, asi vaiti tiri kuuraya nembumburu. Ndizvo. Ndizvozvo. Taura kuti mbumburu chinyi, vadzivise pamwe hasi. Futi ngozi hachisi chipuku, ngozi. Wobva wati, haa, tiri kuuraya nembumburu. Haa, vanhu ava, haa, hapana mbumburu, haina ngozi. Imi, imi, imi. Mapfura. Dzimwe misha izvi dzine vanhu vari kupenga, dzimwe misha izvezvi dzine vanhu vari kudonha, dzimwe misha izvezvi dzine vanhu vari kurwara, dzimwe misha izvezvi dzine vanhu vatadza kuroorwa kana kuroora, dzimwe misha izvezvi vamwe vanhu havagoni kupfuma, asi chipo chekupfuma chachiripo. Chachiripo, chapfukudzwa. Umwe musha izvezvi unenge wakazara mapenzi badzi nemarombe, nekuda kwekuti vakuru vavo vaiuraya vanhu nembumburu, asi vaitaura kuti mbumburu haina ngozi. Ine ngozi mbumburu, ndiyo ataa kutaura kuti ine ngozi ka. Ndiyo. Asi zvinouraya vanhu vai. Futi ka. Chinongouraya chinouraya, asi vanoita kuti hazina ngozi, asi zvine chinyi? Zvine ngozi. Ndinoimba nyika yese yeZimbabwe inoi, hakuna asingazivi kuti kuuraya munhu negano iri, chero nembumburu, chero nei, ngozi haiuyi, inongouya. Ndipo nhasi maakutarisa misha yevamwe vanhu, makangozara mapenzi. Umwe wacho aiuraya nembumburu iyoyo akutotanga kupenga, kana ungati dzakati kweseri kana dzadzina. Zvara zvirema. Ah, vamwe vakuzvara zvirema mumamisha, vamwe vakuzvara vana vasina kuti kweseri mumamisha. Wozomutaurira matare ekuti aa, waiita zvakati, ahee, hona nyaya yawaita iyi yakumukira kumhuri. Hakuna munhu aurayiwi. Pamatadzirana, taurirana, igarai pasi. Nyangwe nguva yehondo chaiyo, waitoona kuti unotiza nepapi uchienda nepapi.